guys, for the people, look at that. Hey, uya. Zapedza. Yeah. Guys, nasi. Ndawana watete maidhirasira. Nadhirasira. Nezvana zvadhirasira. Vanhu vaibvunza dhirasira aripi. Icho chimwe chimwana chekutofamba chete chadhirasira. Nechimwe chaakabata unowana 2. Saka navatete ndinoenda navo kuGlenview ikoko. Vana dhirasira ngara munomuchitungisa. Saka ngodarika nchivaona ndikati hatichange tangosvika uko. Tikanga tasvika then momboonawo basa redu. Mozvionere guys, kusaidi kuyakuya uku. Kugaraji ikoko kwazopera. Zvamuri kuona izvi zvimapila edu aiswa. Saka kwasa the people garaji redu riya ratakombiza. Makuona ndo kwabuda uku nekusaidi uku. Mapuranga edu eshatarini akutosara akadero apa. Pazvimadesign zviya arikusara akadero. Asi ngatipotenga tatenderera chimba kwa. Sadi kundoka mamboona ndokunoku so chimini yedu iya mazviona design yedu yabuda then kuno ndokwandida kuona kuti kwazobuda sei. Wow, onai guys chazobuda. This is beautiful. This is mnya. Hey, kwabuda. Okay, let's go kuseri ukoko tibobona. Right. Is mari ready kuenda independence. So guys, ndotata maidhirasira. Yevo izve vanoita moro mwanangu zve munoita basa zvinhu zvakanaka kudai zviri kuyevedza. Nyangwe ini ndowa kuti zvinhu zviri pano zviri kuitwa zvakanaka. Tinotenda zvinhu zvamunotitira izvi. Shema, ndinokutenda Shema. Vakafanana nababa mozviona kaMashemarians. Face nemhino mpingi. Dhirasira uri apa. Izvi ndo chimwana chake chidoko chekutanga izvozvo. Ichi ndo chepiri ichi chisikana. Saka vanhu vazhinji vaibvunza dhirasira ripi. Vakunzi mai muno. Zvino zvamunoona kudai. Saka ndambotoona kuti handembondoona zvatiri kumurise inomu. Vanotaurawo sezvandinongosita. Ndofara mwanangu wakadi. Vanobva Zaka zvavo ndandakuona. Kwani? Andoti vamwe ndati vakarohwa Zaka. Ndobva mujerera. Kwedu indoti darike ijeri amuna kwapanga naye. Ndokutopana panga naye. Alright. Timbopinda mukati handiti. Ndatimbopinda. Vakomana vangu ndezvatamboona. Yowi machena mozviona zvatata kuklina kuya uyai vatete mbokuradza imba yekulaenda kupedza basa tarai pasi apa taireva kuti tikanga tapedza basa tosiya munzvimbo makachena hamunozviona tatombozvitaura tikati honai mabhiriji anotoziva basa ravo kuchena ende vari kubvisa zvose ndandakukudzai zvevatete ino iyi vheranda yekuseri pekicheni inononzi sikalari kono vanhu kana zvavakuita vanogadzira inonzi sikalari ndo munosukirwa ndiro vanhu vachabudi pashe pasaka iwo inongori singi yemumba yekuti usuke ndiro mugwesa washing machine futi ikoko hakusi kwekuti mubikiri ndokwewasheni munobikirwa ndo muno. So initially isusu tatakati paplan papane chinhu chinonzi center stove. So plan yedu yakati ayona soda kuti center stove todai kumadziro amaswimming kuti kunoku ndokuchaenda because unoda kusaya magasi. Saka ndokutofunga ndogokoperawo iye sikapoteswa chirunga zvimaplug ekuti vanhu vakagara chidi vachitaura nyaya munochajawo mafoni ipapo. Ndo zvandakaita kwangu futi but ndikutoda kutokopera zvaitwa izvi. Zvinhu zvake ndoona kunge zvakanaka chaizvo. Ko iyi ndo inonzi pantry ndo inogara chikafu. Saka muchaiswa whatever ndo hufu hwenyu raisi dzenyu matotora vachibika. Ndo kwazvogara inbox nezvakawanda zviya. Sagara masaga ndo inonzi pantry. Iyo inoyi hanti saka muno muchahapo chisingi ndodoko uku ndokuminda doko ndokangosukawo mavheji ndowanzofarira diri apa panapa area yose inizi open futi space toiti open space kuti saka nipo ndo panenge pachiryirwa pese pamunogona pakadai apa right timbotanga tapedza nekoko touya kunoku inonzi lobby. Lobby ndeyekuti iyo madhoo anenge akawanda asi lobby ndeyekuti iwo mukapedza leseka musingadi kushandisa zidhoo iyo vanhu vazhinji vanoshandisa panapa
dho iri rinovhura zvidako pane dho richaiswa ese apa pega ndopane madho anonzi maopening haisi madho idesign then wauya kuno ino ndo vanenge vachiti saka lobby yedu ndo area yekungoti vanhu vanofamba dipa papa imba ino yakanaka vakuti yakanakisa ndaivona inoiyakanaka zvisingambozi inoii ino ndo inonzi handi kumushatengoti mudining saka dining ndo mekuryira munomu ndo munonzi mulounge namasofa natv hakuuyi matebho ekunzi uyai kasi pano pane mitambo vamwani vagara kwamwagara asi kachi chirungu vanhu vanoryira kumatebho asi but anyway ndo hauyai muvharanda macho muone rakakura mabhildi awaka anogona basi right handei mukati kudai topinza touya kuno handitiiuidho kwatiri kuno asi kuklina kwese maklini ouya touya kunoko iri ndo ichange iri mune chemba neshawa nengo mabhedroom divi kunoko kudawo nevaedzi vakanga vauya vanongopinda muno neshawa mune tabhu mune chemba imo ino ibathroom handei tobuda touya muno inoi ibhedroom spare bed isipeya anozviona saka neapa pachauya chii ndopandifanira kuti inonzi BIC ndopachazoya zvimafitted hembe dzichazodi ndopasinenge chigara vatengi maudrop touya muno zvandizi kuti mamusipe yangu muno ngotanyangara kana izini paoutside zvakanaka ndoine bedroom futi rinei ramuri kuona iri icho futi chiBIC chacho ndopachaine futi chakaita chiwardrobe chiBIC chacho futi ichocho ndo rimwe bedroom rino akakura mumaona saka tichiri pakuti pahombe ipapo leseiwo ukandipa plani yako we will follow zvakanyorwa paplan kana mukati paplan then wozoona imba yako iyoyo yakaita marumu madoko mobva mandipopotera kuti marumu madiki ini seso kuno kumabhilda tofolowa zvakanyorwa pakadhirowa plan amunozviona saka mune makufanira kutodhira nemunhu anenge akadhirowa plan ndo zvatiri kuitezvo hande uyai touya kuno chazodai ndo zvatinoita haunda ndichikonfusika kuti chiyekero chaunga chitaura chiri papi chidesign ichi chipachiko chidesign zvepano zvakaoma imba ino yakadisign touya kuno ino yakakura yakakura unorashika mouya kuno bedroom rakasinyanyi kuda wide because pese pandagara ndichiuya ndaisvika vanhu vazhinji vachishanda munhu saka now ndofunga nhasi panda kutozova ndopaakuona vanhu saka chine chifundo chiBIC chahembe wati wardrobes then kunouko bedroom rine toilet still nyangwe rineuika marumu acho akakuda mahombe akadesign mwana washi mwana wazvanzi ndiye wakadhirowa imba ino ndiye wakaita zvose izvi mwana wazvanzi yangu here vanhu saka ndinotenda wakugona kudhirowa marumu mahombe kwete zvidoko hai zvetinozvifarira handiti waemba yamuno wakufara hatisati aziva hasati asvika kuti agoiona uri kuzhe asi nyangwe paanongoiona ariko kunzwa kuti yadai kupera unowakufara newakaita plani yacho unonga kumufarira handiti zvakanaka handei mukati mugoona une toilet muno saka inoi toilet design yacho yakaitwa iri kunzi iyo nokuti unga anga achinzi kuzobuda kwazviti so this side mapatikana nanhu vanonzi vemaaruminium apa ndopachauya chishawa chachona then I think chamber ichauya somewhere panapa ndo design yachona tichazviona tose techiuya tichionawo
kuitira kuti paitwe zvinhu zvakanaka. So inoindoa ndinoti ndo one of the major project yangu yandakaita handei kuti tinonogona imba ino yakanaka yakanakisa iri rinonzi Fanlight Door rakashama pamusoro iro rinoti dhure kupfuura mamwe madhofeni makangodii rinoita kuti mamwe light richipinda zvidii ndonzi Fanlight Door. So rinoendo ratinoti isusu master bedroom. Master bedroom ndo rakafanana nekuti mubedroom mangu ndo master bedroom rino. Saka master bedroom munoti rakakura iri pane door ziguru futi chauya kwana masliding aluminium ndo rikuya pano. Then design iyi washington wangu akatsamwa godogu uyai. Saka apa hapauyi door saka wopinda umu mofunga kuti pai muno andinopashaiwa nekuti ngati pai. Saka inonzi walk-in wardrobe. Walk-in wardrobe ndeyekuti handitambotaura kuti nepandiriniswa chikafu yangu. Saka walk-in wardrobe ndeyekuti iyoyi vashisvika hembe hadziiswi umu zvene mamonaki vachagadzira designer kuti mamonaki aenda papi, shangu dzoenda kupi, hembe dzoenda kupi. Ndo walk-in wardrobe. Ndo inonzi walk-in. Hakuuyi wardrobe yekutenga. Dai chacho ndo zvachakangoita apa chinondinakidza singa chinobuda apa pachakadai. Handisi kuti wakazvidesigner sei washi. Toya panapa pamuri kuona iri pachava chislide apa pachialuminium yogwe. Chingoti pamwe nemainja ndikumusha muzooni matinoti maaluminium achoni ndo pachinouya pano chekubathroom. Saka apa kasina fanasi papulani yakadhirowa nawashi pane chisingi chichauya apa panapa kasingarezvini isingi inoshandisa vanani indoyo vanhu veumu. Then apa munomu padivi apa padesign papulani panoti shawa ichauya pano ziri tabhu ravo riri kunzi chauya divi ishi mama musingaoni zvakare pandachiti handichakwanisi kutora vhidhiyo kunoku ndo toilet yavo iri kuno. Saka toilet yavo ine iri kuno mashawa nematabhu ari kokoko ndoshandisa toilet munomu dorawo iri ndo zvakaita munhu zvakanaka handiti saka yakanaka inotapota hangu. Saka vouya zvavo votofamba kuno uye touya kuno saka itirati ndosemende dzakudzasara sofa ndo zvarinoita. Saka tikutarisa kuti pamwe mangwana vanenge vapedza. Ndinotenda inini zvinoitwa pano. Mwana wazvanzi yangu uri kugona basa apa ina ndinotaura ndichiti kudini nokugona kwebasa rendinoona paimba iyi yakavakwa pano. Ndandisingafungi kuti munhu ungaibudisa imba yakanaka kudai. Ndinofanirwa kuzvifarira zvisingambobviri. Vatenda. So guys, I think mabuilders panapa for the meantime brickwork yedu kuimba iyi ndo paperera sarungano. Tikatarisa chaiko takatora mamanzi mangani exactly 2 good months because takaraundi pakati paMay handiti 14 May to 14 June to 14 July. Saka 2 months nemadays ndo dzatitorera imba iyi zvedu tiri panapa. Imba yabva yapera kuti tsvaitsvai tinoda kutenda Mwari because mind you panapa mamwe madays akaita semasunday ega havashandi, so toita kubvisawo mamwe masunday nguva yayo anga asingashandwi. Saka togona kutozodzoka futi exactly 2 months. Aona sei ukusaidu? Kana kugara kwembe yachikoma koni. Zvitomabviri zvinhu zvinonakidza. Kana iyo pamusoro payo kuti imba yakati chechetera. Ndo zvatinoita kushema TV. Todata zvinhu zviri perfect kuti tirambe tichinzi iwe uya kuno iwe uya kuno. Kuita zvinhu zviri perfect. Wose tikabira atishedzwi. Toshaya mabasa. Zvokwadi. Masvona. For the people ndo zvamuri kuona mumashure kwebasa rediro. Aya manhingirikina ari kutozonoshanda futi paseptic ikoko. Uye hani muri kuona apa pachazo kumberi uko kuchazo zvichashanda kwakawanda izvizvi. Mukati muchashanda
apachashanda pamukona paikira papa pana mota ingapinda zvikwaninge yafula here kudai pachazoshanda muridzi wazvo uya kumira kudai unongoti hatizivi manje toda kuzonzwa asvika saka guys of the people bye bye. Is the guy Tinder?